Maswera sei mhuri yeZimbabwe? Nhasi tauya kusejari kwaSekuru Kanengo. Vakawanda zvichida makambonzwa mabasa avari kuita, vamwewo zvakare pamwe hamusati manzwa, asi tati aiwa, regai tinonzwa kuti sekuru mabasa avo aya akatanga rini, vazukuru vari kuuya kumatare vane matambudziko api, uyewo zvakare nhamba dzavo dzefoni munenge muchidziona, munozovafonera motaura nasekuru, moita pachirungu vanoti hanzi moita anonzi ma one on one. Tiri kuita live stream, tiri pano paSly Media nekumwewo zvakare kumaplatforms akasiyana siyana. Chamunongoita chete ndechekulika page iyoyo kuitira kuti kana nyaya dzakadai dzichinge dzaakubuda, aiwa, hamuzorasikirwa. Regai tinzwe kubva kuna sekuru kuti nyaya yakamira sei. Sekuru, makadii? Ava ndiri right zvangu, zvakadii hako muzukuru? Aiwa, ndinotenda sekuru. Tati regai timbouya tisvike kusejari titaure nemi. Vakawanda vanga vada kuziva kuti munhu anonzi Sekuru Kanengo ndiani uye basa ravo rekubatsira vazukuru iri rakatanga sei. Inini ndinonzi Sekuru Kanengo. Ndinobatsira zvikuru, ndinoita zvechivanhu uyezve handirombese mishonga. Basa iri ndakaritanga ndine 19 years kubatsira vanhu, kusvika ndatadza kutoenda kuchikoro nemudzimu. Ndakatombogara musango, vanhu vakauya, vakuru vakuru vakazonzi aiwa, rega tigadzirise dambudziko remwana kusvika mudzimu wandibata. Nanhasi uno ndiri kubatsira vanorwara nepfungwa, vane problem yekensa, matambudziko ekudonha pfari, laki munyama, zvese ndinobvisa zvinoitwa nechivanhu. Kubvisa mhepo dzevanhu vakaipa, vakafa, ndinoparadza mhepo idzodzo nemishonga. Mishonga yangu ndiyo yamuri kuona iri apa yese iyi. Zvimwe ndinotoziva kuti unoshanda zvakati, mimwe yacho itori mubhegi yakazara iyo. Uyezve ndinobata futi zvakare mbavha. Ndine chubhu yamuri kuonapo iyo. Ndine vamwe vazukuru makagara mai manje vachasvika panapa, vakabiwa, ndikagadzira chubhu, vari kusvika panapa, vanhu vacho vakatozvimba dumbu. Ndinobata zvakare mbavha, vanhu vanorwara nepfungwa. Uyezve munhu akauya nedambudziko rake akati, "A sekuti ndanetswa nedambudziko rangu, chandiri kuda ndesekuda kuziva kuti chii chiri kuitika," handipedzera nenguva. Jira rangu jena riri apo iro, ndinongoisa kumadziro kuti tasa pajira apo, muzukuru otoona grass, woona muroi wake kuti muroi wangu ndi uyu akundinetsa. Sekuru, ndogadzira matambudziko, ndomashanda noita. Kumusha kwangu inini kumukumbura, but vabereki vangu vakaberekwa kuMozambique paMagwe. He, ndopamusha pangu pandogara. Handiti ndinombodzokera kumashure zvishoma sekuti tisati tapinda kumatare enyu zvakanyanya. Mati makatanga muine 19 years? 19 years. Zvii zvaiitika ipapo zvairatidza kuti munhu iwoyo ane zvinhu zvinofanira kunge zviri paari? Ndakatanga kuita mamota, ndine shavi rebveni. Ndoshavi randinaro. Ndakatanga kuita mamota, musoro, makumbo, muhapwa. Vakuru vakazondisungura tsambo. Tsambo dzandinasi ndo dzandichinadzo idzi. Ndo tsambo dzacho dzandakasungirirwa idzi. Kusvikira ndazonzi ndakuridzirwa ngoma, mudzimu ndipo wakazouya. Sekuru Kanengo, anova sekuru baba vakabereka baba vangu. Baba vangu vakabereka vakaberekwa nasekuru vangu, ndo mudzimu uri pandiri. Okay, handiti ngatichiendai kumabasa enyu. Pane yandada, yamati hanzi ndinoisa jira roita kunge TV screen. Titaurei kuti zvii zvinenge zvichiitika ipapa. Zvandinoita ndi munhu anouya pano, ndinomwaya mushonga mumaziso. Handina chandomba kuti chaanonwa, ndinongomwaya chete mumaziso chete. Kana uchinge wangopinda Semapindira maita yaya kuti muda kutoona izvi, ndotokuratidzai. Aiwa, chimbomirai, toda kuti vanhu vambotiona. Alright. Ndotokuratidza kuti aiwa zukuru, tarisai apa. Uyo ndiani? Ah, sekuru, haudhakwe ka sezvinoita vamwe vanhu mambaro vanomwisa zvimuzepete zviya zviya zvinokora zvikorakora zviya. Ehe, ini ndinongogadzika jira rangu ipapa apa, ndo zvarakamira jira iro. Munhu oona ega kuti okay, uye ndiye nhengi uyo, alright, uyo avo ndinhengi, avo ndinhengi, alright, haa, taziva, handiti ka? Munhu woona, aiwa, uda kumudzosera here back to sender ipapo ipapo. Hatina zvekudanzi mangwana katadzazonzi, aiwa ka. Ipapo ipapo vanhu vari kufona. Dambudziko rikusazikanwa. Kusazikanwa chete, asi Kana uchinge wamuona, ngati matambudziko anosangana nevanhu akasiyana siyana. Ivo vazukuru pavanouya kazhinji pamunoisa pascreen yenyu apa, matambudziko avanenge vachisangana nawo ndeyekuita sei? Right, matambudziko mazhinji vanhu vari kuroyiwa. Kune mhepo yekuti mumwe munhu anorwadziwa nemi sekuya kwamaita kudai, simorwadza kuti a nhingi uyu kai kai, zvinhu zvake zvinomira musha, ndoda kumugadzira kuti asaite mari, wogadzirwa. Kwaunoenda kwese hakuna chinofamba, handiti? Saka vanhu vanoda kunyatsa kuzogutsikana kuti, ah, ko chii chiri kumboitika muupenyu hwangu? Uyeona grass ega, aiwa, zvekupinda grass haasi kuda kupinda mutsananguro. Mudzimu unoshedzwa, ouya, woona kuti, ah, dambudziko rakamira rakadai, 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 rakadai. Like nenhau yamafambira kudai, so vanhu vava vainetsana mumusha, akauraya vana vake vakawanda kusvika kuma vanhu vakauraya kuma 74 vanhu vakauraya, because vakatarisa 13 vana vakauraya, plus ababa naamai na nevanhu mapurazi imomo vaiuraya vese. Tikakalkulata namba yacho, taenda kuGlendro, panonzi paDura Farm. Apo ndapaziva. Mapaziva ka? Ndopaakauraya vanhu, mazviona? Saka vakauya, mukoma wacho achasvika hake, munin'ina wacho achasvika mai manje zvake panapa. Mukoma wacho takamusiya hedu kupurazi, akaona dambudziko rese, akagutsikana, ah, sure, munhu atopedza vanhu kuuraya zvechokwadi. Ndopaakazogutsikana, asi paakafonera sisi wacho aitoramba kuti aiwa, handidi kufamba nembodzi muri vamwe chete. Mazviona manje? Ehe. Saka ngatiti ndauya ndine dambudziko rakaita sairoro. Vamwe vanogona kuti, "Ah, inini sekuruka ndoda kuziva hangu kuti zvinhu zvinofambiswa sei, asi handidi kubata mushonga." Zvii zvamunomuitira kuti iye, because kazhinji moziva kuti mishonga yedu, maparidzirwo atakaitwa, tisi tingofunza kuti wese mushonga kuroya, ndakazobata ini ndaromba, vana vangu vanozara vakuzoti, "Baba Robert, makamboenda chi kuno kwasekuru Kanengo, mukapiwa mushonga nhatu vasipatukira." Munozvifambisa sei paprocess yekuita kuti munhu ari kuona adecide ega kuti, no, zvakataurwa nasekuru zvezveka ndo zvandoda kuti zvinoita izvo? Mazviona, ndo ndatenge ichitaura yeye. Munoona, nhau iripo ndeyekudai so, isusu chivanhu chedu, munamato wedu, isu tainamata chivanhu. Zvemachechi izvi zvakazoya mani tikaverenga history inotitaurira. Isusu kare tainamata kuti Mwari mutisvitsire kuna musika vanhu, handi mazviona? Musika vanozvisa kunani? Kuna Mwari. Asi takazotsvaga chivanhu chimanje manje, handi maona zvamakuita mazuva ano? Makuya nezvinhu zvamauya nazvo izvo, taakutaura zvakuita chopu chopu kunzwika. Nhasi ndakanyeya panapa, zvinonzwika Zimbabwe yese kuti nhinga aita sei, anyeya. Mushonga yangu inini ndinoroteswa nasekuru. Imimi ndakaku zvandiri panapa, ndakanzi ndafa nhasi, hamugoni kuzvishandisa because hamuna chamunoziva. Mishonga yese ndozati uyu ndowakati, uyu ndowakati. Ndini ndakavata kuhope, ndinorota kuti uyu unoshanda zvakati, uyu unoshanda zvakati. Wakaona munhu aakuita zvokurombesa, ndowahuroyi. Ini handisi muroyi, ndinotobvisa uroyi. Vakawanda vari kufona futi zvakare, zvikanzi, "Sekuru, inoda kuromba." Ndikati, "Aiwa muzukuru, ini handirombese, ini ndiri kutobvisa urombwa." Mazviona, anoudza kuti kare kare zvaitika ndechekuti munhu akatadza, kana kunzi akahura nehanzvadzi, kana kunzi munhu aita auraya, aidyiwa nemhondoro. Mazviona? Saka isusu mishonga yemuno mese haina mishonga inoromba. Anonamata chechi akasununguka kuuya, angave muprofita akasununguka kuuya. Muprofita akuda vanhu vauye pachaunga pachechi pake, anouya pano, tomupa mushonga wekuunganidza vanhu. Kana imi makada basa kuti mukurudzire, tinokupai mushonga wendemera zvisiri zveropa. Mudzimu wangu haubate ropa. Ende mushonga uyo hauzondipandukira pamberi apa? Hakuna anopanduka. Ndinoparadza mhepo dzakaipa, ndodzandinorwisa inini wacho. Pandiri panapa, ndakahura, ndinorohwa nemudzimu wangu, ndinotanga kuita mamota futi. Handitenderwi kuhura, ndinofana kuita basa randakapirwa mudzimu. Handikwanise kuchaja munhu pafoni. Naye sekuru, toda kunziva kuti munoita mari. Ah, naye muzukuru, uye akakudaro izvi, ko inini ndini here sekuru? Mutumbi wakutaura nasekuru ka, mbozi ndakakuchaja ini, ndopiwa mhosva futi zvakare nemudzimu. Chiri pandiri haikusi kuti inini ndiri tsika mutanda, ndiri sekuru vanosvikirwa nesvikiro. Ndinotorapa, handisi tsika mutanda. Sekuru, pane nyaya yamataura yandifadza yekuti kana vemachechi nemaprofita vanouya futi kuno. Vanouya pano. Vanenge vachitsvaga chii, isu tichiziva kuti isu tichida kutoto kazhinji kunopotera kwavari, kwamuri imimi vari kuya kuzotsvagawo chii? Izvezvi mina mune mumwe muprofita, handisina hangu tangu nezita because ndingangukadzire basa rake. Maprofita vanosangana nedambudziko rekuti vanowa chirwere chekensa. Kensa hairapwe nemvura, kensa hairapwe nemunamato. Kensa inopiwa mushonga wechivanhu watinorapa, kubikira munhu porridge, tomupa, tomutemerera. Kensa like yakabata apa, kensa apa. Ukaenda kuchipatara unzi dimbu rayo. Isu takakupa mushonga takatemerera panapa. Kensa karombo kanenge kachifamba kanenge kachifukuta. Saka takakupa mushonga iwowo. Chatisingakwanise kurapa kensa inonzi blood cancer. Handidi kunyepera ruzhinji rweZimbabwe. Inonetsa. Asi makensa kensa mamwe mazhinji ese aya. Aiwa hazvina problem. Tinobatsira vazukuru vachirarama vachifara. Like izvo zvimuona pana pamasvika vana apa ndakapiwa imba nemuzukuru. Ndiye akanipa imba inoyi. Nekutenda rutendo rwake. Sekuru akaita almost 30 years musha muchifiwa mumwe achipenga. Ndikati vanditora kumusha uko ndakava ndauya kuno ndauya kuHarare anogara kuBorodero. Handitaura hangu nezita zvake haadi kuzikanwa munhu mukuru. Sekuru ndozviripo ndikati ndikubatsire. Ndakamuchaja hangu mari shoma shoma $400. Ndapedza basa akazondishedza mumwe musi sekuru mufunge zvenyu ndezvandafunga tagara pasi nemadzimai tati tine chiimba chiri kuFidelity. Sekuru sezvo muno muHarare kuti muve mabhegi enyu muchitendera tendera hazviiti ndakupai chimotikari ichi neimba iyi. Muzukuru kuti achokwadi here? Ndikavhunduka ini hana yangu yakarova. Zvikanzi aiwa sekuru handei kutendera kumapepa. Ndikanogadzisa mapepa nevazukuru vangu ava imba inoyi. Ndakapiwa ino imba ino. Haina 3 months. Oh, aiwa tinotenda zvinoratidza kuti basa renyu riri kufamba. Mati imimi kana muchinge ngatiti uda uri muprofita kana kuti uda sei, munotaura kuti munomupa here futi makona ekubatsira pasowe rake? Ndinoda kuti pangoti jekei baba. Ehe, mushonga tomupa wekudedza vanhu ndinovapa. Varwara necancer ndinovapa. Varwara nesiki, siki ka hairapike nemvura. Njinda ndoironda hairapike nemvura. Tinawo mushonga umu. Tinovapa mushonga kuti uyu ukadai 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 munhu udai zvofamba zvakanaka. Vane mazita vari makuru makuru hatigone edu kuvazovataura kuti zvakati because ndinenge ndauraya basa ravo. Vazhinji vanotouya vanotondifonera sekuru tine dambudziko rakadai rakadai uyai tovabatsira. Mushonga muzukuru wakadai wakasvika wakadai akadai kanda mari yake kanda kuti unogadzira. Sekuru munhu yapora. Sekuru ndine munhu akabirwa zvinhu zvake ndoda kuti zvibatsirwe vanouya pano. Ndovapa mushonga mushonga iyi takurai azukuru muene munodai unopisa pazvikabiwa pachi ipapo zvinhu zvofamba. Izvezvi ndine mumwe munhu akabirwa kunogona kumufonera kana muchikwanisa zvenyu kumufonera ari paBeatrice akabirwa pambo pambo yake yakadzoka. Okay, ngatibva taenda sekuru panyaya dzekubirwa idzo dzidzi nekuti mbavha dzarura. Manga muchitaura nezvenyaya yechubhu manongedzera tichitanga paya mukati hamuri kuona chubhu iyo inoita sei kuti kana pakusota mbavha apa. Zvatinoita pambavha apa manje munhu abirwa zvabiwa zvinhu zvake muzukuru abiwa zvinhu zvako zvakati kanda mari yako idaro kanda mari idaro apa right chubhu iyo isumudze muzukuru aione mushe mushe chubhu yengoro pombi yacho izvi zvirimo iyo chubhu iyo maiona ka iyo ndiyo tinopombesa mbavha mandi anenge achireverera anotora toitora chubhu toisa mvura totora mushonga watinogadzika togadzira mvura totanga kupomba achireverera nengi da zvinhu zvangu zvidzoke munhu akaba zvinhu zvangu zvidzoke nguva iyoyo munhu akutozvimba dumbu tu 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 otoya pano tolati imudedze kusunungura mari yakati mari zhinji inozobhadharwa nembavha. Ndozvikupa mari sekuru. Ndakanzwa kuti pabiwa aiwa moyo wangu unonzwa kufara because ndinzwa kuti mari yangu yaita sei yauya because ndivane mari yangu ipapo manje. Ende vanhu vari kubirwa sekuru. Vari kubirwa but vasati kundiziva zvakanaka aiwa varegei kana nguva yakwana because chimwe nechimwe chino nguva yacho. Saka ndada kubvunza sekuru mbavha paino inini pandinouya kuno ndindabirwa ndosikoreverera muchipombera muchipombera mbavha iri kwairi inozodziva sei kuti kuzvimba kwandiri kuita dumbu zvakonzerwa nemota yandakaba iyi? Maprofita ndo basa rawo. Kune vaprofita vakatumwa denga handiitika vanobva vaudza kuti iwewe kana wakaba chimwe zvinotaura because zvaunongochiita ka zvinozviratidza kuti une rwawakazviita. Mazvaona manje. Saka action inenge akiita iye nekudzimbiwa kwake wega unozototaura kuti arume ini ndachokwadi ndakaba. Because handiite zvekuti unofa. Ndinoda ngokuti kurwadzisa vanhu vongogutsikana kuti mamuona munhu ane like izvezvi nawo yamafambira pana be munhu ukuku vakauya vana hama dzacho kanzi tatambura nemunhu tikuda kuti isu zvinhu zvedu zviite sei zvifambe zvakanaka. Ndikati no zvakanaka ai vazukuru rega ndikubatsire. Vabuwa nemunhu wekuBorodhero yeye mukatete vanamata vese kucheche kuMuslim. Ndokwavainamata kanzi ai membo enda kudambudzo nyaya ita sei vazaita ukaita mwana ofa ukaita nhumbu zvodaro havaroorwe chichi ndobva vauya kwandiri vanhu vashanda chidedza njodzi yenyu bva adedza njodzi yacho bva auya chionai pagirazi bva aona ndokubva dambudziko uyu mukomana achipengawo. Right ndokubva tavagadzirira paya tavagadzira dambudziko raya zvafamba zvakanaka anozvaona. Ndobva tati saka tati uyu abvume kuti zvinhu zvake zviuye, ndobva ndapa mushonga, vatanga ndosandudza mishonga because ndo basa rangu. Ndobva tanga kurwa nezvinhu zvake. Akazvimba maziso, svika vazondifonera kanzi, "Sekuru, munhu uye abvuma manje, akuti chiuyai." Ndobva takazonoparadza chinyi, mhepo dziye. Ndozondora angofanira kuti munhu akabirwa kana akatoba kana kuSouth Africa, ndinotumira. Kana kuAmerica, kana munhu avharwa mari, aiwa, vanhu vakasununguka, ngavauye tivabatsire, batsirana. Ngatiti uri kuAmerica, zvinhu zvako hazvisi kufamba mushe, but anzwa sekuru kuti vanobatsira, okufonera. Process yacho inoita sei? Anotuma hama here? Anoita sei? Munopedzerana naye pafoni here? Zvinofamba sei? Right, zvakanaka. Pane nhau yekuti pane munhu akurwara njinda, ane chironda, hazvitumuri hama. Asi pane zvekuti munhu ari kusangana nemamhepo ari kuAmerica, tinonzi African remote yatinotumira. Ani makamboona kuti munhu arwa nenyanga ari kuAmerica, asi abva kuno kuZimbabwe, handiti? Asi kunzi munhu ane ronda, ane njinda, aiwa, tomupa mushonga, otumira pandege, zvoita sei? Zvoenda. Asi munhu ari kuAmerica uku ane mhepo dziri kumunetsa, aiwa, anofona, otumira zita rake nesurname yake nemutupo wake, tokumbira mudzimu. Mudzimu kunamata. Masvikawo ndimi muri pano, munoera chimhofu, ah, mhofu. Dandera Mukanya. Mukanya, Mukanya, wasvika panapa. Ndine vazukuru vanyauya panapa, ndokumbirawo mutateguru kuti mubatsire. Ndotanga kukumbira mudzimu wekwake ikoko, nchikumbira nemudzimu wekwangu, zvoita touch, tosvitsa kuna musika vanhu. Mazviona, mhepo dzinobva dzasununguka. Asi tomboti munhu akurwarawo ane kensa, tinomugadzira mushonga panapa, totumira pasuru, zvoenda koko anoshandisa. Kumudza kuti, "Muzukuru, mushonga wasvika." Kuti, "E, wasvika zvakati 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 zvakati." Ngadye chinyi? Ngadye mushonga. Okay, handiti. Tichitarisa sekuru, matambudziko ari kunyanyouya nevazukuru venyu kudare ndeapi? Matambudziko akunyanya kuya nazukuru akawa akati wandei. One, nekutanga mudzimba, vakadzi vari kuuya pano vari kuchema kuti, "A, sekuru, murume wangu ari kuhura." Two, rimwe dambudziko riri kunyanya nyanya vanhu, nyaya yekubirwa iyoyo, yokuti vanhu vanoita madhiri avo, vovharana, vonyeperana nyeperana, wobva avhariwa mari. Nyatsopataura ipapo. Nekutengesewa mastand ava vari kuuya pana. Ndadzora izvo, ndine mastand andadzora kuWarren Park 1 nemushe kunze uku nekuChisipiti, zvekuti munhu anouya onzi, "Ah, stand ndiyo," wobudisa zvimari 20 000, yoenda. Ehe, but challenge yangu manje, vazukuru vacho havasi kubhadhara. Mudzimu wangu unondirambidza kudzorera. Unondirambidza kuti, "Ah, munhu aita chakaipa." Ndakamuchaja mari, "Ah, muzukuru, ndikuda kana $5 kana $10." "Ah, sekurupo zvaita mushe." Anouya pana achimanya manya, "Sekuru, ndadai, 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 zvaita." Hande kuzodzosera mari yasekuru mudaro, havasi. Ndine list zvekuti ndotoda kuti kana zvitoita, kana nditore bhuku rangu ndinyore kuti nhengi winza mari yangu, nhengi winza mari yako. Daro kwasekuru havasi kubhadhara vazukuru. Iyo iyenyi yekuvhara neyo. Saka ndandomboti, "Ah, ndotombokumbira dzimu kuti mudzimu we vanhu ava nechikamu zvikamu zvavo zvokuvhara zvemari izvi, aiwa, dariro ringandimbomira, rikandibatsira vanorwara, vanotambura zvirwere zvepfungwa, vanotambura zvirwere zvekudonha tsviyo, vane kensa, chirwere chemwoyo, handitika?" Ehe. Handi panyaya yekuhura apa, sekuru, mati vakadzi vari kuuya nedambudziko vachiti varume vavo vari vari kuhura. Kuhurirwa. Saka imi munoita sei ma? Munoita counseling, munopedza chihure, munopa mishonga, munoita sei? Zvandinoita manje, ndinopa mupfuwira kuvakadzi Ah, yeah. kuti pfuwira rudo kamuzukuru. Ah, yeah. Okay, ah, yeah, yeah. Unoona chinoitika, mushonga wangu inini hausi wekuti inini ndinopa kuti mukadzi, ah, murume apuse. Okay. Oh. Ehe, ndoda kuti murume ade mukadzi wake sekuda kwake aita pakutanga achimufambira. Andiwo pakwada muzukuru, pakwada mukadzi wako, anditi waitomufambira? Yes. Hope dzichitoshaya, hope ichishaya, anditi? Eh. Saka rudo rwaenda kupi? Amen, baba. Wazviona manje? Saka ndine ndichoti ano muzukuru kuti dai dai rudo, mushonga wandinopa inini ka, hausi wekuti iwewe ndakupa mushonga ubva kuti andamupa mupfuwira, wakudza kuti murume wangu kuti, "Imi enda munogeza mvura uko." Aiwa, anokurova. Asterei. Mupfuwira unoshandisa, unofambidzana nerudo. Murume wakanganisa murume, "Ah, mhofu Mukanya, sorry, ndatadza," uchiombera. Murume anonzisa kana hasha dzake dzinopera. Mazviona, haisi mupfuwira kuti ndopa kunzi kune vamwe vanhu vanopa mishonga wekuti anzi anotora mvura dzezvitunha dzedzi, anotengesa mvura kumamochari. Ndakavabata kafuti vanhu vavo kuGuruve uku. Ndakamubata pachipatara chayo, ndikabata. Zvakuda zvinhu zvikutozikanwa zvekuti kana zvizhinji zichaona kuGuruve Hospital, vanhu vaitenga, vaibika masadza nechinyi nemvura dzezvitunhu, vachiti maprivate parts yakanetsa. Masaidi vakabuda basa opachipatara vacho, zvoda makauya ka, ndipamaiwana basa rakanaka ka. Okay. Handiti. Munhu achakafa, hamene zita ndingona kutaura yake. Aiwa, musataure. Right. Akafa munhu paGuruve Hospital, kana vachindinzwa vanozviziva nyaya. Munhu iyeye akufa, haana kufa manje, akadhonza nguva yakareba. Ndobva ndazoshedziwa, ndikati, "No, uyu ngaapupure chokwadi." Ndobva atanga kupupura kuti, "Inini zvechokwadi, nyaya yamukutaura nezvayo iyoyo, ndakadai, ndakadai, ndakadai." Munhu doctor paanouya pachinoita postmortem paipai, anodimbura tunyama tuchichichi, ubva anopa vachitengesera mabusinessman. Mazvaona manje, ndobva ndagadzisa nyaya idzodzo. Ndo mafambiro anoenda chinyi basa. Handiti. Saka sekuru, ngatiti ndine vakadzi two, vese vauya kuna sekuru vachiti, "Inini ndini ndoda kudiwa." Uyo achiti, "Ah, ndoda kudiwa stereki kukunda mumwe mudzimai." Vakadzi hatiti havasi pabarika chairo chairo rinozikanwa. Mazuva ano vanoti anenge aine small house. Small house. Oh, kwauya first wife yobva yati, "Murume wangu ari kubuda mumba." Zvazvinoita Ndoda kuti manje. handidi. Small house yobva yati, "Sekuru, vanhu voya kana kuti same week, munoita sei?" Good, zvakanaka. Unoona panapa kana ndine vazukuru vakawanda, vamwe mufungo mauya waona panze apo. Vazukuru vauya pano zvechokwadi. Vazukuru ava, uyu akudana nemurume, munhu akudana nemurume mumwe. Inini handisi pakupatsanura dzimba. Munhu ane vana ari pamba ndiye muridzi womukadzi. Ende uyezve paanouya anonyesa zita rake pasi. Tomboti mudzimu wakanganwa zve, hausi kuona, handiti? Musanonyowa murume wakudana naye ndiani? Ah, ndinhengi wandodanana naye. Ho, ah. Saka uchidana nhengi, okay, zvakanaka muzukuru. Ah, no, muzukuru, mboenda, mari yako mboenda, takana mbokumbira kumakumbiriro. Ndotoona kuti handigone kuparadza imba yemunhu ane vana. Ndinoda kuti ndisapote hure. Vanhu ngavade varu vakadzi vavo vanana navo. Ini ndine mukadzi mumwe chete, ndakaroora 2003, up to now ndiwandinaye. Handina vakadzi two, ndine mumwe chete. Saka ida mukadzi wako. Mudzimu wangu haudi vakadzi, haudi chipari. Okay, handiti. Handei pakuromba pasekuru. Pane zvinhu two: panoti akaromba nevakaromberwa kuti zvinhu zvavo zvisati zvanyatsofamba mushe. Ngatiti inini ndamboendawo kuMozambiki kwenyu kwamakabvawo, ndaenda kunoromba, but ndasvika paextent yekuti handichada manje, ndada kuti ndichidzosera zvinhu zvezvi. Munokwanisa here kubatsira vanhu vakaita seivavo? Zvakanakisa. Ndine imwe nyaya paChiweshe apa, imai manje izvezvi pakanyemba apa. Mukomana akaromba zvegoridhe. Akaromba, ndobva afa. Ndobva tashedzwa, zvikanzi, "Ah, sekuti tafirwa panapa." Vaitofungira muroyiwo, agara ari muroyiwo futi zvakare. Ine zvinhu zvacho kumana, vaitofungira muroyi. Muroyi ndouyu, ndiakuti ndiatipedze. "Sekuru, tiwaire chinyi muroyi uyu." Ho, kupinda mudare kuti aiwa, uyu afa nezvinhu zvake. Aigeza, mhiko yake, mari yake yanga anga asingatendere kupa vanhu. Anga ane mamaini anokwana kuita 69 mamines pakanyemba paGweshe, anonzi ndana Kanyemba wacho. Ndokuchizoti akaromba, ndokuchienda kune n'anga iye, ndokunogadzirisa nyaya iyi, ndobva atodzosa zvinhu zvezvi, dambudziko bva rapera. Mazvaona, ndonyaya mukuita se yamuri kubvunza. Kuro inini pano handirombesi. Kana munhu akauya akasviba ari muroyi, tomboti manetsana kumba kwenyu kuti, "Ah, ndatiri kwasekuti tinobatsirwa," chisvika mudzima wangu, toudza kuti uyu ndiye mambara. Ndotokuudza kuti musi wakati wakana kutsvaka mushonga wakati, gore rakati unotsvaka mushonga wakati, gore rakati unotsvaka mushonga wakati, wakauraya nhengi, wakauraya nhengi, wakauraya nhengi, ndozvikukunetsa iwewe. Batsirai munhu, takutobata, takutoshanda naye munhu, takutopedza urombo hwake. Inini handibati. Handibate zvinhu, handidzule, ndinopiwa nemuroyi vanenge ndabata. Handidzuri, ndamaisa nyanga. Aiwa ka, nyanga ka, mushonga yakafanana neiyoyi inozogadzira, inozorevererwa, vanozoisa madecoration, anozongoisa zvavo. Handiti. Ngatiti ndauya sekuru, taenda paglass, ndaona kuti handi hama yangu, ndisekuru, ndimbuya, nditete varapa, asi inini handidi kuti vazvizive kuti ndafamba ndaenda ikoko, kana kuti vazouya ini ndenge ndiripowo ipapo. Ndoda kuti zvinhu zvangu zvingoitwa muchivande, zvobva zvafamba izvo, zvopedzerana ikoko. Panofambiswa sei ipapo? Right, zvakanaka. Zvazvinoita manje chekuti mataramuta nezvayo akawandisa kuvanhu vazhinji. Mumwe munhu anogona kutya munhu kuti, "A, sekuru, pamwe zvandaenda ndaona muroyi, ndamuona, pamwe sekuru havana power rokuzobatsira munhu iyeye," handiti? Ndotodzoka futi zvakare zviya kumashure zvekuti ava vakaona tobva tati ah, o munhu wacho muri kumutya zvikanzi e oyi mushonga u itai so itai so handiti zvinhu zvezvi zvinomupandukira zvomurova zvoona zvamurova manje avanozofona direct kuti munhu because anoudza kuti nenge aita zvakati zvakati chipochiudza kuti iwe kuti zvako zvinake ita zvakati okay. Eh, ndichipinda musejari sekuru ndaona pane mishonga yakawandisa eh, eh, chimbonditaura mbichana kuti uyu unoita zvakati uyu unoita zvakati because ah sekuru it's too much man ndokuti munhu anenge akazvimba mimba kungozvimba dumbu akazvimba dumbu mhm. tinomupa inobikirwa muporiji odya anotanga kuchaya nekurutsa zvinenge zvakonzerwa neizvo sekuru eh, zvimwe zvinokonzerwa nematumbu kana kuroyiwa kana kuita chiproblem matumbu anoita henia kumonana kuya kuya eh, eh. ehe munhu atadza kuenda kuout kana mira kaye saka tikaupa mushonga uwo unochaya nekurutsa mhm. right uh. Uh, ndokuti munhu arohwa nezvishiri zvivanda mm. aya ari tasa moenda naye kuchipatara mm. tikakufembesa papa unoyetsira papa kungomuti mhuno dzake ta obva ayetsura zvatopera mm. nditika uh, ndo back to center uh, waona ka pane nhare baba ah ndanetsewa eh. nenge akushupa wo back to sender eh. tine sapana apa manje andozvaona muzukuru eh. tosanganisa nemushonga iwowo totora mushonga topisa chireverera handiti ka ukanda zviyo izvi aona mune zviyo zvakawanda mabheki sende evanhu But hamusati mambopotsa here sekuru? Aiwa handipotse. Ah, sure sure. Eh, handipotse. Ah, kana ndoda kuti kana makatsvaka wani munhu mouya naye panapa tete ka. Eh. Ano back to sender kana ndabiriwa ka. Eh. Mouya naye pana anozokudza chokwadi kuti ah vanhu vaya vanoita se. Okay. Vanoita zvanoita. Ari kapa mukazorova vanhu vasirivo. Aiwa ah handiti handitorowa zvaka handitorowa. Right. Uh. Ndoembavha wo manje wechubu. Right. Eh, eh, hayi baba pa ndo ndo pane zvese apa. Eh eh. Uh. Eh. Ndoembavha wo. Eh. Totora tumushonga tushomanini mm. nowo tosanganisa toisa muchubu mu. Mm. Totanga kupombera achireverera. Eh. Andizvoona? Eh. Eh. Mushonga ndoiziva yese, ana mushonga ndingaziva apa. Tatiti. Apa ndozai muzvibhodhoro chete ka. Yes. Eh, chakuratidza umwe wacho futi ipapo yakawandisa. Eh. Right, uyu ndomupfuwira vakadzi vanoda tunyama no varume vanoda kudya tunyama unoona wakavhuriwa pa eh, ende tona wakatoserera ehe ukufamba ah vakadzi vauya panapa navarume navarume ka vanouya pano vanoda machipe machicken ini aya basi ungoti mwa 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 eh, eh, tikatobora bora vaya andinotenga chicken ino naye pano eh so anoona soona tikatobora spice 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 zvafamba sekuru uh munhu akazvimba dumba rowanurukaho mm. tinomupa porridge eh. totoziva kuti iri rukaho raakapiwa munhu akanyenga mukadzi wemunhu eh. tomupa mushonga zvopera Ndara pane girazi kana rinenge riri chii? Girazi ndokuti inini kana uko zvinenge decoder ka. Eh, eh. Right. Inono kakamira ndakamira ndakadai so. Eh. Uku girazi rakadai so kacho. Kuya kwamaita kana ndiko ndisena kuratidza mumboona girazi razukuru. Munhu achiona nditi kakunokwa. Eh. Anenge achiona kuti ndichiona papi. Okay. Panapa. Eh. Eh. Kuti ndichiona ndizvo akuona ndizvo here eh ndizvo eh covered. Ndo mashandiro anoita girazi irori. Ah, okay. Eh. Mungaipedzese nazo. Ah, tangoti muchidimbu chitata kuti vanhu vangoziva kuti sekuru mishonga yacho iripo because vamwe vanofunza kuti pamwe munonotenga kumbare. Tikati aya sekuru rega vambotsanangura chi mishonga yacho kuti inoshanda sei. Eh. Right. Uya uh uh ndo uh uya wenda kuudzwa green uya uyo. Eh. Ndanoona ndakatouchera. Eh. Ehe. Kungomwaya kana muhove hove dzinofa. Oh. Eh, kungomwaya mvura semuno dzinofa nemushonga uwo. Uri power zvisingaite. Okay. Right. Kozouya mishonga ino vanhu vakawanda ndoiziva ka. Eh. Inoda vanhu vakawanda. Uyu ndowe lucky uyu. Yeah. Eh, pamabasa unoita lucky. Kuti upromote. Upromotwewo. Okay. Kwete zvokuromba. Eh. Right. Uyu ndowemoyo. Eh. Vanhu vachirwere chechinyi? Eh. Chemoyo. Okay. Vanorwara moyo. Eh, vanorwara moyo. Right. Yakawanda kamuzukuru mishonga yacho. Yeah, saka muti mutiratidze muchidimbu chedu. Umwe uyu. Eh. Wokudonha pfari. Eh. Vanodonha tsviyo yayo kuti kwi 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 toshandisa uhu. Okay. Tinopa iwo mushonga yedu tomugadzirira gadzirira zvake zvofamba vazukuru voenda. Yakawanda mishonga muzukuru tichiona. Ndotorapa ndokumwa mukomana wakadhakwa nawo. Mona akadhakwa dhakwa. Eh, eh. 7 years achipenga. Uyu amukuona uyu, vakabva takabva naye, saka tomupa mushonga uwo kana mapirisi anoti maragada aya awa haukwani. Kana doro chairo tikakupa, unonga wangodzikama zvako, wangodaiso zvako. Asi Anorutsa zvichitopora. Nekuchaya, right. Kozouya uwu manje anoona pera, ndononzi munganganga, kusimbisa baba. Ehe, ndichatombokupa, muzukuru. Unakadzanga nekumba? Ati matitita one. Zvakanaka. Ukasvika kumba anozoti, "Eh, aiwa baba, nhasi aiwa ndibaba shuwa." Unodzoka, unodzoka paukomana sana akanga tovendera vendera, tovapa, wotodya zvawo. Hauna kana dambudziko. Ehe, kutodya tega muridzi wena. Ndo zvaunoshanda, handiti ka? Unoutsenga sei kuti tiri kuitira dzimwe boys dzangu dziri kuona kuti chii? Uyu manje zvanoita manje, tinovenda venda manje, toisa kana muporiji, kana mumaheu, kana muzvimasupu, kana madrink. Vanongosinga mahwaya muporiji, kusimbisa rudzi, handiti? Okay, yes. Yakawanda, muzukuru. U vakadzi vanoenda kumaperiod vaya kasingaperi, ehe, vanogeza, handiti ka? Ko unoipedzere nhaye, muzukuru? Aiwa, tati vazukuru vazive chero kuti sekuru mishonga Aiwa. vataura kuti vanayo Paroewa mwanasikana, murume anetsa. Ah, mwana wedu uyu imhandara. Inoati naye uri mhandara? Aiwa, ndakajiwa kare. Tinomupawo, unodzora kuzasi kwanhukadzi, kuita mhandara chaiyo. Kana amai ava vari apa, anodzoka ita musikana, kuita mhandara. Vanoita sei? Vanoisa muporiji, vanoisa muchiyo? Aiwa, uyu manje anopa kugeza paya, anongoutora chete chete, anditika, obva auisa mumvura, ogarira mvura. Isikarudzi. Isikarudzi inodzoka kakuita nga mhandara. Eish. Kuti Tight, kunyatsira tight. Tight, murume kana asina andodimbuka. Kuti asi kana zvazotsvedza kuti kwamu zvavharana kwa akutopinda mudipi. Aiwa, yakawanda. Sekuru. Unotsvedza mishonga yasekuru. Ukaona wakatange mbanje mbanje. Uwu manje ndokuti kumusha kwenyu kuita mhepo. Andokaunzwa kaunoiza kunzwa kuita mhepo, unoisa kuvira mhepo dzichibuda, dzichienda. Yakawandisa, muzukuru. Handiti. Ndara sekuru pane Pane wada here, muzukuru? Apa ndikupi? Ah, wababa kwa wababa, Handi- ndingazobva ndisina chandinacho. Aiwa, ndikupa. Semunhu aiwa, saka Ngawafara, sekuru, muzukuru. Ndopanhingirikina handi pane wegirazi, pane zvamunokwanisa here kumboratidza vazukuru zvinokwanisa kubuda pakamera? Aiwa, hazvibude. Hazvibude. Wow, okay, ah, okay. Zvinobuda anenge aripo. Aripo munhu wacho anenge aine nyaya dzake. Anenge ane nyaya dzake. Handiti? Ndezvaibuda pagirazi, pakamera ndaita. Handiti? Because anenge achiona, because ndinechiconnecta nekunoko, chiconnecta uko. Oh, okay. Handiti? Ndeipi futi mwa uri kuda? Aiwa. Wekuti because uno mwa ndakangamo. Oh. Muri kushaya hama yenyu. Ndine imwe nyaya yakanaka. Kunonzi kwaMugadza, kwaGutuku. Tikatoenda kwamambo, nyaya inotozikanwa iyoyo. Vanhu vakashaya mwana wa 1980. Ndoda titotozoenda tese. Tiripo, tine Ehe, 1980 vakashaya mwana. Mukuzana ndikutaura, ndokubva vauya, ndashandonzi kuMuzarabani uko, ndobva ndavagadzira nhau yavo, ndikati mwana ida timuone, ndokuchiendako. Imi vakauya gore ripi pamakavagadzira? Vakauya 2016. Ndobva ndavabatsira, ndokubva taenda kwaGutu, ndobva vandipa, vakati, "Ah, inini sekuru, kana maita basa rangu, ndikupa mombe dzenyu 15." Kune mombe kako shuwa, muzukuru. Ndakaita basa. Nyaya ndotone zvayo, ndoda kuti nhamba dzandichakupai mutovafonera, mudza toda kuya tozi motaura navo. Ndikati, "Ah, zvakanakai." Ndobva ndaenda navo, bva taenda kuMazowe, ndinotsvaga mwana wavo waakashaya 1980, hondo ichipera. Ini ndiri wa 1987. Mwana anga ane makore mangani paakashayikwa ipapo? 1980, chiverenga kuti 1980 kusvika 2000. Iye paakazvarwa anga akura? Ndiwa 77. Oh, Andiwa 73. Ndokuchienda kunomutsvaga mwana, ndikuti mwana uyu ndikuyu. Baba vakachema, kazhamba, vakalira, vakatora mwana wavo, vakaisa pasaidi. Takasumuka takaenda, mambo akashedzwa, zvikanzi nyaya iyi zvakaitika manje. Tete vawo hanzvadzi yaMugadza ndiye akatengesa mwana kuMozambique. Akanogara kuMozambique musikana iye. Ndobva auya atova nevana vakewo nevakwasha. Musikana iyeye ari pamazuva apo Citrus apo. Izvo vaitoronga, ndakanzwa kuti mari muzuro akandifona, ndinoenda kwaDA kunochinyisa mazvitupa kuti adzoke chinyi, vatore chitupa, kuti angatosa chitupa nemumwe munhu masvona. Saka chikonzero chekuti paakatengesa mwana aida kuita sei kuti hanzi zviite sei? Akakumbira kuna sisi kunzi ndipe mwana kugara naye mumukadzi, zvikanzi bva aenda kwa, zvikanzi ndoda kuti mwana nditenge, ndikupe mari yakati. Ndokuchiudza hanzvadzi kuti mwana enda mushaya. Nguva yehondo. Ndakamuwana 2007, 2016. Handiti. Sekuru, tingaite zuva rese tichiswera mabasa enyu, toziva kuti ape. Muzukuru ka. Ndokuti une mudiwa wako ari kunze kwenyika hachakuda, uno tinoudimbura dimbura kudai so, achiti tomuona foja so. Uputa kwe enwadi we uya undionewo. Unodedza, ndokudedza. Saka even kana ari kuGlenview asi Kana handite kuUK. Kana kuBritain. Unongosikoputa chete. Kungoputa uchishedza zita rake chete. Unoona foni yapinda pa Foni yapinda ngrrr, munhu akutouya. Mudiwa, ndakutotenga tiketi. Unonzi mudiwa diwa. Unoona ndakachera ndega, achizvokumbareka zvekuti ndinochera, aina nditore mushonga kumba, ndinochera yese. Mudzimu unouya usiku, kata ndinochera nako mana, ndikabatwa nemudzimu ndinochera usiku. Handiti. Right, sekuru, tichipedza, mashoko enyu ekupedzera ndeyekuti toda kuti mumbobatsira vamwe vazukuru, tozotaurawo nevamwe kana timbopa vamwe mukana. Mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru vari kutarisa pachirongwa panapa ndeyekuti chii? Vazukuru vana veZimbabwe, ini nangu handina munhu wandinoshora kana kuti n'anga. Basa rangu ini rinozivikanwa navanhu vakawanda kuti ndianogona. Handichiti ini ndinogona, asi kundifambira kudai so kune zvamanzwa. Ndizvozvo. Ehe. Saka ndikati ndishore nhengi kana nditi nhengi akaipa, aa, munhu ane chimuti anongozikanwa kuti chimuti chiri papi. Chiri apa, handiti? Vanoda kubatsirwa ruzhinji rweZimbabwe, ndibatei panhamba dzangu, ndipei nhamba dzefoni, ndishedzere nhamba dzacho. Vanoda kundibata ngavandishedzere, ngavandibate pa 0776 06 94 09. Handiti, dzidzokorere futi, sekuru. 0776 06 94 09. Handiti. Ehe. Mune mazuva amunoshandira here kana kuti every day? Every day. Handifaniri kurega kubatsira vanhu, ndinofanira kubatsira munhu every day. Vanhu vese vanhu vakuuya pano ndichivabatsira, asi kana munhu akafona vanonzi sekumuripo here, because nyika yakakura ka. Ndizvozvo. Ehe, ndinofanira kuzombo anofona sekumuripo here, ndinonzi dadikwa, ndiriko, uye ndomubatsira. Handiti. Ndizvozvo. Saka mati even pane vane zvikwereti vasiri kuda kudzosera vamwe zvikwereti, kunoku ndokwakunopera nyaya Aiwa. yacho. Chikwereti chitotumira zvinhu zvatinotumira, mushonga, because mudzimu wako unenge wakashanda neropa rako ka. Totumira kuti endai munorova chinyi munhu uyu, handiti? Paunorara so unongoudza kuti mari yangu, mazvoona manje? Ehe. Handiti. Ndozvinenge zvichiitika. Handiti ka. Aiwa, mazvinzwira, tiri kusejari kwaSekuru Kanengo. Tati aiwa, regai tuye tuzonzwa kuti mabasa atiri kunzwa kuti Sekuru Kanengo avari kuita aya. Munoziva kuti mazuva ano pasocial media nepaWhatsApp apo vanhu vanogona kungocreata nyaya, ongogadzira kana picture yemunhu, yotanga kungotenderera ichinzi ndiri kuita basa rakati. Sekuru vakupai phone number dzavo, vafonerei muuye kuno kusejari mupedzerane navo. Kana muchinge mavharwa nasekuru, tifonerei isusu, asi kana zvenyu zvichinge zvafamba, udzai vamwe. Isu toda kuti kana sekuru munongoti sekuru vaya vamakaburitsa vakazotivhara, ezvinezvi hapana chinhu changu chakafamba, tinouya kunoku toswovabvunzawo kuti sekuru ingani makaita sei, makanyebera vanhu. Asi isu tine chivimbo chekuti aiwa, sekutaura kwavaita sekuru, basa vanogona. Ngatisanganei panext program.